Yo, Mazimba. Hey, babe. Hey. Scotty, Papa. Oh, Mascot Emily. What's what I say? En de sweater masarau. Ah, that's fair as one. That's fair. Okay. To change story. Mazimba. Mamuziwa. Me wangu. Maka wanda murugu ndivunza kuti ndatanga naye rini kutaura naye Shona kumudzidzisa. Ndaida kukuratidza kuti tabvira long back tichitaura Shona iyoyo ndichimudzidzisa. So ndaida kukuratidza something toratidza something like that. Hongo. So tokuratidza something but musaseke accent yake. Ndoziva kuti pane vamwe muri kuseka accent yake. Ziva kuti kunoku kwaanogara ku UK even chirungu chacho chinonetsa. Vanhu vacho vaita kunge vari kutaura chibhende mahepe dzekumarondera chaidzo. So tarisai muone tikadzokera 5 years tarisai muone. Futi tikadzokera 10 years tarisai muone. Emily, oi. Hey. Ombera. Hey. Maiwanaga. That was 5 years back. Angane makore 5. Inini pandandine makore 5. Nanga nandri grade 1. Nanga ndisingazive kana kuverenga nechirungu kana kuverenga anything. Ndaidya madhaka. Nanga ndisingazive anything.